mumastreets social media imo mamakanditi ndigare handiti ndinosangana nenyaya dzimwe dzinoswisa nedzimwe dzinofadza handiti nedzimwe dzinotosekesa kutoseka right chiterera kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you mzukuru to please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Anditi thanks very much kune vanoramba isupporta basa. Anditi right ndineka video kandoda kukuradzai vazukuru zviri kutoitikawo muZimbabwe izvozvo. Anditi takabva tatiwo mukutenderera tikabva taona Prophet Hubert Angel chero tisina kuona ivo pachavo. Anditi hatina kumuona iye pachake mukomana handiti taona vanoshanda nawo mapartners nechichi vachiita basa rekupa. Handiti nekuoma kwakaita zvinhu vazukuru vanhu vakawanda havana chikafu, vanhu vakawanda vari kushayiwa kana pekutangira, but Prophet Hubert Angel vane foundation yavo inonzi Prophet Hubert Angel Foundation, which is assisting Zimbabweans and giving food and ichipawo chikafu kune vanhu vakasiyana siyana, bags of maize to our fellow Zimbabweans vasina. And chinova chinhu chakadi, chinhu chakanaka. Munozwa kuti ndango challenge wabhozi semaZimbabweans takadaiwa, there is someone who doesn't know even in fact asingakwanise, yes, who cannot even give kuna neighbor wake sauti chaiche unorara wadya zvinhu zina sauti watonyimwa pane anditi. But I'm so happy, I'm so glad that we've got people like Prophet Hubert Angel. Vamwe vazhinji vane mixed feelings nenyaya idzi anditi, but kana chinhu chaitwa zvakanaka anditi chakanaka mukaka urungwechi munyu wazukuru. So ndo basa ndati ndiuye zokudzai because we've got a lot of prominent people vanongova nepride yekuti ndinazvo, ini ndazotenga chakache 20,000 zvineinezizvo. Inini what I think inonzi definition yekupfuma kunge uri unogona kufidhawo vamwe, kunge unogona kunge uri unobatsira vamwe anditi ndo kunonzi kupfuma ikoko, not kuti zvoti ndakapfuma zvisina kana nebasa rezo motikari yangu zvineinezizvo anditi. So kavidhio kari kuteera muchaona zvakaitwa naProphet Hubert Angel kuHarare anditi. So what do you think neprogram iri kuitwa naProphet Hubert Angel anditi? Takaona futi murandakadzi vari kumhanya futi vachibatsirawo kuMount Abden uko kune vana vanochengetwa nana mbuya. Takaona futi murandakadzi achiendako achinopa anditi. So what do I want to say? I just want to encourage someone, a fellow Zimbabwean, kuti guys, kana tiine mukana wekupa ngatibatsirei vamwe anditi. Kwete kungoti tingonge tichingoparadza zvinhu. Of course mari ndeyako ende unoidya sezvo unoda, but ngatibatsiranei. Kune vanhu vakawanda vari kurara vasina kudya, but iwewe uchitenga chinhu kanhu kadiki nemari yakawanda, mari yaunokwanisa kuti unge uri unofidha thousands and thousands of people anditi. So what do you think nebasa riri kubatwa naProphet Hubert Angel anditi? Nauncle Saint mirembonawo kavidhio kacho kezvavari kuita ndichiti much love. Everybody, this is the Hubert Angel Foundation team in Zimbabwe. We have gone around the country feeding many people. Many thanks to Prophet Hubert Angel and the Hubert Angel Foundation financial partners. And today is no different. Today we are in Harare in Glenora constituency, the place called Chembira Hall, where the team is getting ready. Another group of thousands of people who are about to receive a donation from the Prophet. Preparations are underway, and as you can see, the people are eagerly awaiting to receive the donation. Prophet Hubert Angel has come to the aid of many Zimbabweans given the COVID-19 and the drought the country is currently experiencing. And we say thank you, Prophet, for remembering the people of Zimbabwe at such a time like this. For Prophet Hubert Angel and the Hubert Angel Foundation financial partners, it is a question.